Saka iye Eriya wakagara padare akateura kusvikira zati akarasa kare. Akanga akagara padare aita akada kusuduruka wainzwa kuimba kwaimbwa munzeve kwainzi pachitsidzo chemweya mutsvene iwe gara. Saka waitoti akaterera wainzwa mabhiza nengoro neruzha ruzha kuita kunge zvaapedyo ofunga kuti pamwe vava pedyo vaIsraeri asi pakapera makore mana. Saka pakupinda kwevaIsraeri muKenani iye Eriya akatendwa nedenga ndiye akatakurwa nembiya yeropa tinotaura mbiya yeTrench by Trona tinotaura ushe hwaIsaka mambo hwakamutakura pasi pano achienda kudenga nekuti akambenga ateura kuna Mwari baba ndinoda kuenda kudenga nemuviri wangu saka achisvika kudenga nezuro wakasvika akamirirwa naGabrieri akanzi naGabrieri hona Eriya iwe wauya kudenga asi kudenga hakuiwe nemunhu asina kuparara saka kuti udzokere pasi hazvichaitwe ndiye akaiswa muchanza chaGabrieri akadubikiswa dubikiswa nemuteuro akafuridzirwa mudumbu raRuzabheta saka ndiye akazobarwa achinzi Eriya Johani saka tinotaura Johani akabarwa akamborarama achinzi Eriya saka ndiye Eriya Johani watinotaura akauya pakati penyika kuzotaura basa akatumwa kuzohodha mweya wemunhu mutema kuti mweya wemunhu mutema ugosangana nechigaro idzi dzakanga dziri tsananguro nezuro kana ana Jeremia vachitaura basa vakatotaura kuti ndaratidzwa nyika dziri kumabvazuva vaitaura nyika ine nzizi mbiri dzinoenda kunosangana vaitaura Zambezi naLimpopo vaitaura nyika ine hungwe inogaro chema siku nesikati yakanga ichishura kuuya kwezwi iro izwi kuuya kwaro kuvatema rakanga riri izwi raitonzi rinosvikira muzvivakwa zvakanga zvavakwa zvakavakwa nezuro nevakanga vachivaka utongi hwamambo Soromoni hwakaita hukanobata Queen Sheba vakanga vari kuEthiopia hukabata vakuru vakanga vari kumatonga vakavaka dzimba dzemabwe yakaverengwa ikanzi Great Zimbabwe saka dzakanga dziri tsananguro imo ndo mainzi ndo mune makurawa aizouya kuzotaurira izwi saka vakuru vakati vakuru vachena vakauya muno vakaziziva kuti mune chirimo vakapinda vakapiringisha vakaita muteuro isina rwendo kuti izwi risazoenda kunotaura saka tiri kutaura Johani mumwe chete akauya pasi pano kuzotaura basa iye Johani ndiye akati vanhu ngavanamate tinotaura Mwari mumwe chete akambonamatwa neshumba kumazuva aDhaniero Dhaniero wakandwa mugomba reshumba dzakagodama shumba dzikanamata dzikati tamuona Mwari waDhaniero dzakataura rerishini roi dzakanga dzaona uso hwaGabrieri saka tiri kutaura Mwari mumwe chete akambonamatwa neshumba ndiye akatuma Johani ndiye ari kunzi naJohani ngaanamatwe pasi pano iro ndo basa rekudenga riri kunzi risikirwe vanhu saka pakati pemazuva evatendi ivo vatendi vanonzi ngavanamate kumanamatiro akanaka sezvakamboitwa nezuro kumazuva eSodhomu neGomora Andiriya wataura basa akataura basa rekudenga achitaura stepidai stepidai wakapfeka chiremba chemendiona akanga aine chiremba cheMiddle East achitaura basa rekudenga vakanga vakaungana havana kuziva zvaaitaura aitaura basa rekudenga iye Roti ndiye akagara pasi akaziva mazwi aAndiriya wakateerera kutaura kwenyenyedzi Andiriya warambwa muSodhomu neGomora akabuda akaenda kumakomo eRemekedhiya ndokwaakanoumburuka atiita chiumburuka akanga akutorera basa kumuridzi akaimba baba ndipewo chiremerera chekudenga iro Sodhomu neGomora rakakombwa nemoto saka pakubuda kwake Andiriya muSodhomu neGomora wakabuda muSodhomu neGomora naRoti vachibuda naRoti nezuro nekuti Roti akanga aine mutemo saka pakubuda kwake muSodhomu neGomora wakabuda neRoti nemhuri yake iyo mhuri yaRoti haina kuzoenda kunobuda muSodhomu neGomora haina kupeta rwendo nekuti yakadya mutemo munzira yakapetwa ikapukutwa nepasi saka ndiri kutaura basa rakanaka rekuti vanhu ngavazive manamatiro akanaka pasi pano kana iyo Sodhomu neGomora yakombwa nemoto vakanga vaputiridzwa nemoto ukasha hasha dzamikiri mambo dzakanga dzaya kutonga pasi pano saka pakati pevatendi vatendi vanonzi ngavarangarire vagoziva chipo vanamate pasi pano nekuti kumazuva avo vakazoimba andiri yadzoka kune marimi emoto vakanga vadyiwa netsananguro saka tiri kutaura basa tichienzanisa nyika tichipa muzera wevanhu vanhu vachisonanidzwa nedenga iyo nyika ichienzaniswa vanhu vanamate manamatiro akanaka idambudziko nhasi vatendi vari kunamata havachazivi kunamata kwakanaka iko kunamata kwakanaka kunonzi ngaakuzivikanwe nevatendi vaMwari vari kunamata pakati penyika kana iye Jeremaya nezuro wakatombonamata akateura Jeremaya ari muBhabhirona akateura Bhabhirona Bhabhirona akanga achitaura basa akateura Eskeredi Eskeredi waiti Bhabhirona ndaiona yaputsika nemoto saka ibasa raakanga achitaura vakamuramba nezuro Jeremaya iye Jeremaya akabuda akaenda pamusoro pegomo reZiyoni akaimba achiti Eskeredi ichaparadza Bhabhirona vakariona Bhabhirona nezuro rakaputika putika nemoto kana kumazuva ake Jeremaya akanga aprofita ndamuona Mesiya Jesu abarwa vakanga vamuramba nezuro kuti hakuna Mesiya uchabarwa asi iye akateura kuna Mwari baba ndinoda kuzoona chipo chandaprofita kana kuvaprofita vaJesu ana Enemiya ana Ezekieri Zakariya ana Emirosi NdoJeremaya ndiye akatara ainzi atumidze Jesu zita, nekuti Jesu hainzi abarwa asina kupiwa zita, wainzi upiwe zita repasi pano. Kana kumazuva aJesu vakanga vakanga vakaungana vakachengeta tsananguro dzaJeremaya, akanga akwegura raabofu, vakamuunganira zuva raakanga ataura kuti ndo richauya Jesu. Iye Jeremaya wakabatiswa vana vatatu, wekutanga wakamubata wakati handina kumuziva, wakabatiswa wechipiri wakati ndiye Johani, wakabatiswa wetatu wakati ndiye Jesu. Akabva amutumidza zita wakati Emanuero, waiti Mwari amuvanhu, nekuti wakanga waona uso hwaMwari pakati penyika. Saka akabva aimba achiti Jiniseyu mambo Yesu, Jiniseyu mambo Yesu, Jiniseyu mambo Yesu, Jiniseyu mambo Yesu. Aitaura kuti ndaona uso hwaMwari pakati penyika. Saka ndiro basa rakasikwa naJeremaya. Akanga achitaura basa, haana kuona nemaziso enyama, asi vakaona nemaso emweya. Akanga akutaura basa, wakaona chipo. Ndiye akatumidza Jesu zita, wakamuti Emanuero, waiti Mwari amatiri. Ibasa raakanga achiratidza. Saka nhasi pakati pevatendi, vatendi vari kunamata, vanonzi ngavanamate. Pasi pano hapasi pedu, tine musha wedu uri kudenga wakatimirira isu vanhu vatema. Iwo musha mumwe chete wakamboteurwa naAbhero, Abhero achinamata nezviro, wateura mubindu reIdhendai, wakapangidzwa nyanza yeropa, waipangidzwa chitsuwo chebheribheri chakanga chakachakata neropa. Akateura kuna baba, baba kana ndiri ropa, ropa rangu ngariyerere. Saka vakabatidza zambara, vakaisa hondo wewai, vabatidza zambara, ndiyo hondo wewai yakapfumbuka pfumbuka ikaumba utsi uchena, wakaumba gore jena. Ndinotaura gore jena rebiology, gore remuteuro rakazoonekwa naAbhurahama riri pamusoro pegomo reMoria, rakatakura zambara. Kana Abhurahama pakuteura waenda kumaguta matatu, wateura Bheterehema reJudhiya, wateura muguta reKiriatadhi, ateura pachitsuwo cheNodhiya, waitenga ibvi raAbhero, waitenga chipika chemuteuro, waikumbira kuna Abhero, nekuti Abhero ndiye akanga abatidza zambara, asi rake harina kuverengwa, nekuti ropa rake rakanga raerera nenyika. Saka pakuteura kwake nezuro akatendwa nedenga, akanzi spelojini naAbhurahama, spelojini Israeri, akanga achiimbiswa naGabrieri, rudzi rwako ruchazoverengwa. Saka pakuenda kwake pamusoro pegomo, watora dangwe rake Isaka, wamuisa pazambara, akanda nhanho nhatu, wakabata mudondo achida kubaya Isaka, wakakakatwa kakatwa nesimba raGabrieri, akapiwa hondowe yehwai nemheni mheni spirio. Iyo hondowe yehwai ndo yakaiswa pazambara, ikapfumbuka pfumbuka, yakaumba utsi utsvuku, wakaumba gore dzvuku, gore remerikejini. Iro ropa rehwai ndo rakayerera yerera, rikaumba gungwa dzvuku, gungwa resinairojini. Saka ndo muteuro mumwe chete wakateurwa naAbhurahama, aitumwa nemuteuro wakateurwa naAbhurahama naAbhero nezuro ari muIdhendai, kuti Idhendai ribviswe pasi pano rigoiswa kudenga, ndo raakunzi Yendibai kana kuti paradhaisi, musha wemunhu. Saka tiri kutaura basa rekuti vatendi vaMwari ngatiruramei, tizive manamatiro akanaka kuvatendi. Unoona mupostori waMwari anonamata kumasowe, iye mupostori wekumasowe, unoona majaya bhurukwe rinenge rakasvika muchiunomu rakaita kurembedzwa, hauzive nechaitwa mubhurukwe imomo kuti chii. Saka vatendi vanonzi ngavafunde, vateere sezvakaitwa naAbhurahama, nekuti ive kwaAbhurahama kana taakutaura basa tinotaura Abhurahama mumwe chete, hurudza huru, harahwa huru yemuteuro, Abhurahama wendoro chena, akarima bindu rinonzi chishanu, ari kuti vanhu ngavanamate. Saka toimba tichiti dzorerai vanhu kuna baba Buraima, udzorerai vanhu kuna baba Buraima, udzorerai vanhu kuna baba Buraima, udzorerai vanhu kuna baba Buraima. Saka vanhu vanonzi ngavafunde basa, vazive basa. Vanhu ngavapepure husu vakagara kunyika yakatenuka isina kuenzana. Vakatadza kugara zvakanaka vanoenda kumangoto, vasanakidzwe nekuungana. Kana kumazuva aJesu vakanga vakaungana, vakaverengwa kuti vamwe vakadya chingwa nehove vakanga vari mazana, asi mazita avo haana kuzoverengwa. Ana Pita ndo vakazoverengwa mazita avo, vakazosara voita basa Jesu aparara. Kana pakuita kwake basa muGarariya, vakamuona vakamukwaza vachiti kwazwai Pita Yesu, vaiti ndiYesu amuka ari muna Pita. Vaiona basa raakanga akuvaka. Saka ndo basa rinonzi riteedzerwe. Kana iye Pita nezuro Jesu waparara, wakatomborasa kutenda, akadzokera kudziva kunoredza hove. Jesu wamuka nezuro, wakamuona Pita ari kudziva, wakamutaurira Pita, ndakakudedza kuti uredze vanhu, iwe kudziva unoitei? Iye Pita akarangarira tsananguro, akabvunzwa naJesu, ko kuti ko wabatei? Akati handina chandabata. Saka nemi vatendi vaMwari nhasi makaungana, makadedzwa naMwari kuti muzonamata. Saka mukaramba kunamata hamuna chamunovaka. Saka pakati pekunamata ngatifundei basa, tisanakidzwe nekungoungana. Mukaona hovhoni yezvidhina, ihovhoni imwe chete, foroma imwe chete inokanya zvidhina, zvinorongwa zviri zvimwe chete, zvinopiswa zvese, asi zvimwe hazvitsve, zvimwe zvinodzokera kuva ivhu, zvimwe zvinotsva zvakanaka. Saka ndoo pakati pekuungana, vamwe vari kungotsvawo zvavo nezuva, asi hazvina zvazvinoreva. Saka vanhu ngavakure, vafunde kuteura, vanamate, vaverengwe, vagonosangana nechigaro chekudenga, chigaro chakambopangidzwa kana ye kana ye Stefani nezuro wateura muteuro achipangidzwa rufu rwake, wakaripangidzwa denga richizaruka nepakati, achiradzikwa korona yeumambo, waipangidzwa chigaro, akashongedzwa ushe hwaIsaka, wakaruona gore dzvuku reMerikedzimwe raipetana petana, raiprofita rufu rwake. Akateura, Baba, kana ndiri ropa, ropa rangu ngarideuke. Iye Stefano achiparara, akafa achitakwa nemabwe, wakatakwa naSauro. Kana Pita nezuro wakanga uchiruona rufu rwaStefani, Pauro watora hanzu dzaStefani, iye Sauro watora hanzu dzaStefani, wakatora matata aGabrieri, wauri munzira kuenda Dhamasiko. Iye Pita wakasara achipfugama muropa raStefani, akateura kuna Baba, Baba watakura matata edenga, ndinokumbira kuti aone uso hwenyu. Kana Sauro achienda munzira, wakasangana neuso hwaGabrieri, akasangana nekupenya kwedenga, haana kuenda kuJorodhani, wakadikitira dikitira ropa rake, akadedzwa nengoni dzaMwari, wakazotanga kuvaka basa, akashandurwa zita, akanzi wave kunzi Pauro. Kana vakazomuona kuvaKorinde ave kuvaka basa, vakatomukwaza vachiti, Kwazwai mambo Pauro wekwaYesu, nekuti vakanga vakuona basa. Saka ibasa rakanaka pakati penyika, rinonzi ngarifundwe nevatendi. Hereruya, hereruya, amen.